Papa Pati. Yes. Weekend ndiye munyika yedu yeZimbabwe. Ndisosoka. Ko ino Tanzania. Heka. Atingarambi pane kuchema nezvimwe zvinoitika ka. But tiri munyika yedu yakasununguka ka. Saka tiri munyika yedu isusu. Tinofana kuziva kuti ende kunakidza kwenyika yedu kunogadzirwa nesu futi. Ndisoso. Tisuka vanhu vacho. Ndiso varidze. Takabhenda kutwasanura. Nyika inovakwa nevende vayo. Nyika inonamatirwa nevende vayo. Nyika inotongwa nevende vayo. Eka. Vende vacho ndevapi? Tisu. Ndife anchiro. Nezipi ziri kupisa? Mukoma KB ndini nyaya panapa yandinayo. Yemukati meguta reHarare. Inogona kubatanidza imwe nyaya isiri mukati meguta reHarare. Asi inorwadza nekusuwisa. Yemurume akaroora mukadzi anga ane vana vake vatatu. Ndokubva azoitawo vana vatatu nemukadzi wake. Ndokuramba achiita chimeso-meso. Ndokubva anoroora mumwe mukadzi. Aramba zvakare mukadzi kutanga uya uyo. Aroora mumwe mukadzi akadomuroora zvakare mumwe mukadzi anga ane vana 2. Ndokutanga kugara naye. Mukadzi mukuru akati aiwa aundipe vana wobva wandisiya. Nyika ine mutemo wekuti vana kana vari under 18 avasati vagona kushandira vega vanoda kushandirwa nevabereki. Ko isi vabereki zvatasiyana. Iwe uriwe baba ndokunokana mapepasi kuna mutse kukoti zvikanzi baba uyai kukoti. Nyaya iri kuti muchabhadhara mari yakati neyakati pamwedzi kuitira vana venyu vatatu kusvikira mari yasvika pa $1,500 murume asingabhadhari. Apa kutogara nemwe mukadzi. Ndokugara pasi ndokuti iyi mari inondipinza mukati. Zano rakazorongwa nemurume uyu Zimbabwe ndorati tiwe nenyaya pano. Zvinorwadza. Zvakaoma. Zvinosuwisa. Hey! Ndine nyaya yeku-GOKWE. Gokwe. Iri kuti tani konkhani yekugokwe. Pane murume akafa. Anga asina mukadzi but achichengetwa nedzimwe hama dzake. Murume uyu achibva afa akaita mazuva asi achibva azokwanikwa afa. Vanhu vamuchema ndokuvigwa. Avigwa kudaro mangwana kuseni pakunotarisa kuguva. Chivanhu chedu kuti kana munhu afa mukanomuviga mangwana munoenda kuguva zvakare muchinoona. Pana amai vakanoonekwa vakagara ipapo vari maresearch paguva ipapo. Pakunosumudzwa achibva ngoti ndarohwa nechibayo kumusana ndiyerekete bvu. Kufawo zvakare. Amai ava ndeve ukama here kana kuti? Amai guru vaitochengeta zvakare murume uya uyu angasina mukadzi uya uyu. Ndo vakazoonekwa zvakare vari kuguva ikoko vasina kupfeka. Amai guru pakuita sei? Amai guru mukadzi wemukombe wemunhu airwara ngafa. Amai we. Ndine update shoma yepanyaya yatakataura zuro ndizuro yemwanakomana mwana wemukadzi ndiye mwana wemurume vakapanana vana vachigara vese Pamazowe apa paKirstenberg. Tichingopedza kutaura nyaya Zimbabwe mwanakomana akabva yazoturwa nevatete hanzvadzi yemurume. Iwe bva pano iwe handienewe asi aenda ikoko mwanasikana akazotanga kufonera achiti imi itai murume yadzoke kuno. Unomutorerei? Hesi kanyemba na bosho kuno mvura iri kunaya every day. Ndinonzi masa mukomba choto paguru yepamudindo takachibata chimuti kuti dzvi. Aiwa chakabatwa nyika yeMukoma KB. Zvimuti zvakabatwa. Ndine nyaya yandichazoda kutaura muri yeZimbabwe yekudhari Ndewo. Iri kuitika pamusoro pekuti vanhu havasi kugutsikana nenyaya yekuti kune mutungamiri akapiwa nzvimbo aripo ipapo asi ari kuti handina kuvaka. Dora munhu wese ndikwanise kuvaka musha wangu. Mutungamiri wenzimbo akapiwa nzvimbo yake yokuti avake agare pamba pake. So vana vedu vanofana kubvisa. Ndovari kunzi dora sabhuku udza kuti sabhuku mwe nomwe pauri vana vako vese musha dora by dora village ese ndozondivakira imba. Kwozoita nyaya iyoyo ichatozoda illegal advisor pano. Okay. Iri kudare iri kwamutare kwabocha yevanhu vane group riri kumbadzuriswa vanhu. Ndataura nevanhu vanodarika 7 vari kutorerwa zvinhu vachimbadzuriswa nevanhu vasina kuregister. Vanosvika pamba vachitora midziyo vachitora mombe dzevanhu vachibika vachidya varipo ipapo. Nyaya idzi dzine masabhuku mukati.
ndichauya nayo but kwete nhasi. Saka nhasi ndichafonera umwe wemasabhuku ari mukati mezvinhu izvi, ndigofonera Mambo Marange vanova ndivo vane munzvimbo mune vana vari kuita zvinhu izvi, ndigozoenda pamusha umwe neumwe wakatorerwa vanhu zvinhu izvi sekutaura kwavo. Uyezve nyaya iyi yakasvika pakuenda kune rimwe dare riri mukati meguta reHarare nezvakabuda ikoko zvisiri kuitika uko. Patichanotaura inyaya yekuti vachakwanisa here kugara pasi nevanhu madzisori nekuwirirana pane zviri kuitika kana kuti nyaya yoenda kumberi. Regai tizonzwa kuti nyaya yacho inenge yakamira sei. Baba Isabel, vari kuda kusvitsa kanyaya kuchimuti pachimuti paNational FM munobatika sei? Ndisadeda bebikoma KB kwanzi nevabereki mumbozviroverera maoko tichibatsirana kukuroverai maoko nedanho ramakatora rokunza Honorable Minister Torerai Moyo, Minister of Primary and Secondary Education. Takaka tiri murima. Okay. Takaka takaputirwa. Hey. Taive tisingazivi. Tanga takwara. So kuya kwa wakaita pa National FM kwakabatsira here vabereki. Maiwe. Vakataura kwanzi chikoro hachiperi. Asi vari kuonosvitsa vamwe kuti vazive kusaziva kwavo nokuti munhu asingazivi hazivi kuti hazivi. Aiwa, sando tinodzosera kwavari nokusarudzwa kwavanoita kuteerera National FM. Pane dzimwe nhepfenyuro nokuda kwekuti National FM inokupaika hufuzungu ende vaka vasingazive kuti ndiyo nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro. The whole nation on one session. Paka Harare. Nyaya ndoda kutaura pana pamukoma KB. Ndiri kukumbira vanhu munzwisise. Nokuti nyaya ndiri kutaura panapa hongu yakaitika mukati meguta reHarare. Asi nyaya ndichataura panapa iyi nekufamba kwandinoita nguva dzese ndipinda mukati menyika yeZimbabwe yakawandirwa pane kwairi nokuda kwevamwe vanga vasingazive mutemo zvakare kana vazoziva. Vamwe vanozviti ivo pachavo vanotonga but kune mutemo uri pamusoro pavo. Kana vazorerwa nemutemo pane zvinozoitika kumberi nenyaya yekuti maremerwa nemutemo asi mambochengetedza chakaipa mukati mei. Daniel Roshi will be for wakachwemba communication. Zimbabwe inzwa nyaya iri pano. Kune murume akaroora mukadzi wake. Ndoko mukadzi wake akaroora anga ine vana 3. Aroora mukadzi ane vana 3. Ndokubva aitawo zvakare 3 vana nemukadzi wake. Kuna kuti vane vana 6, 3 vemukadzi ne3 vake. Aroora vanhu aita vana 3 nemukadzi uyu. Ndokubva vakonana nezvinokonana kurambana kuripo munyika pane kumwe kokuti uri kumanikidza but kurambana kuripo ndokubva vasiyana. Vasiyana Zimbabwe inzwai. Murume uyu akabva atora mumwe mukadzi angaine vana vake 2 zvakare. Ndo akataka kugara naye. Right. Ataka kugara naye mukati meguta reHarare. Amai vakasiyiwa vaine vana 3. Zvakavarevera kuti vagara vaine vamwe vana 3. Ndokusiyiwa vaine vana 3. Vachiti handina dambudziko pakuputsika kwemba iyi asi dambudziko murume wangu. Ndokubva vaenda kumutemo. Vaenda kumutemo ndokunovhurisa mapepazi emaintenance. Murume ngaachengete vana vake. Vachiri pasi pemakore anotenderwa kuti mwana azvimirire ega pakurarama kwake. Saka ndapotera kuno kuti mundibatsira. Vadaro vaenda kumakoti, murume achibva ashevedzwa, ndokugariswa pasi, ndokubva aoneswa nemutemo unofanira kubhadhara mari yakati pamwedzi vana vako 3 vanoda mari yakati. Ndokubva arera mari iyi, asingabvise mari iyi kuzvitotomadza kana kuti kudherera here kana kuti kushaya. Hatizivi pati kushaya haisi defense pamutemo. Ndizvozvo. Zvadaro Zimbabwe. Murume ari kugara nemumwe mukadzi achigara nemumwe mukadzi mukati meguta reHarare ndokugara kusvikira mari yawanda yekumaintenance kusvika pa $1,500 asingaibhadhari. And yamhosva kai. Yamhosva kwete yemukadzi yedare wakusvidza dare ndora mukadzi asiri yakakuti bhadhara maintenance akakuti bhadhara maintenance idare saka usina kubhadhara wasvidza chi dare. Washora hurumende. Washora nyika. Kuseri kwemutemo kune signature inosainwa kunzi tatendera kuti mutemo uyu ndo wakushanda munyika. Wanga uchizviziva kuti signature ndeyani? Unenge washora kubva kwese ikoko. Zimbabwe. Murume uyu aona kuti iye ndine umwe mukadzi wandiri kugara naye but mukadzi uyo zvakataurwa nedare mari yawandisa ndokubva ashevedza kunogara mukadzi mukuru zvikanzi madam uyai mutore mari yechi yemwana
ndovashedza mukadzi ashevedza mukadzi watora mari yevana iyi mukadzi paakasvika aine mukadzi uyoyo ndokubva vambunyikidza mukadzi uyatora mari uyoyo maiguru kumudzipa ndokubva afa vese murume nemudzimai mudiki vambunyikidza mukadzi uyu afa ndokumutora kunzvimbo yavanga vari ndokuno mukanda kunzvimbo yekuutafosi kune nzvimbo dzakavandana mwana kwakabva amai havasi kuonekwa anobvunzwa kuti mai vakaenda kupi kwanzi mai vakadanwa nadhedhi kuti huyai muzotora mari mwana ari kuziva kuti amai vaenda kunoona dhedhi kunotora mari yedu mapurisa ndosaka ndichiti vakomana vemabhandi Zimbabwe Republic Police havana kungodaniwa sokuti ndichibva pano mustudio ndongonzi huya wamupurisa vakaenda kubasa vakanotrainwa zviri pamutemo ndokusaka vachitichengeta ndokutangira ipapo kuti amai vasi kuonekwa but pavakabva pano vakanzi vari kuenda kuna dhedhi paka kuna dhedhi vapinzira vakomana tikutsvaga amai vakadai so ivo ndo vanoziva pekutaura ndo vanoziva pekubata ndo vanoziva pekutangira nezvekuita kusvikira murume aati ndozvatakaita mari yanga yawandisa mukadzi ndakauraya mukadzi anzwa kuti maitikira kuti murume apa nyaya inenge yabuda mukadzi mudiki tobo watawa akapindira pagurove kunova ndiko kumusha kune hama dzake murume atotaura right mukadzi aruwa pasi aenda murume amaoko emapurisa ndokubva mukadzi apinda mukati menzvimbo yegurove kunova kuno kune hama dzake achinosvika ko kune hama dzake ipapo hama dzakaona kuti mwana uyo asi kugara pasi every 2 minutes anobuda mumba nekopanze 2 minutes anobuda panze saka inini handisi kunzi ndine mhosva here shishichorayo svikanzi iwe imbotiudza chiiwe chii chiri kuitika ndiyeverere ndokusungirira ndobva afa inzwai Zimbabwe mukadzi mukuru ane vana akarambwa ndiye akaurawa akanuka nekutafosi mukadzi mudiki murume achibva asungwa mukadzi wakarora wechitu aziva kuti murume abatwa ndokutizira kuguruve ndobva azviuraya murume ari mumaoko emapurisa zvadaro amai vemurume uyu anova ndiani vakadzi 2 vafa amai vake vakarorwawo kumba kusisiri kwemurume uyu ane vakadzi vafa ava vemukadzi mudika vari kushevedzera kuti mutumbi toda kuuya nawo ikoko but hatina zvotoda kutaura nemi nekuti hamusati maroora wacho akatora mukadzi uyu ari mumaoko emapurisa mutumbi wemudzimai mudiki uda kuenda kupi uda kuendesa kumba kwemurume anga vamuroora wakatiza uyu mushure mekubatsirana kuuraya munhu iwo zvakare murume wacho ari mumaoko emapurisa uyu wangu mutumbi uda kuuzwa but asati ende sei asati aroora apo uda kuendeswa kumba kwaamai vacho amai vacho vakaroorwawo neumwe murume asiri baba wemurume uyu ane vakadzi vafa vanobva kupi vanhu ava right mukadzi mukuru kuhwedza ndokwanga kabva ivo ari mukati meguta reharare and then mukadzi mudiki kukuruve murume achibva kupi kuhwedza futi saka muti munofanira kubva kupi kukuruve yes uchienda kuhwedza kwakaroorwa amai apo vari pamba pane mumwe murume noti baba vemurume aiwa baba vemurume havachisipo apa saka nyaya hombe yaita kuti ndiwe mukoma KB mukatarisa nyaya yese iyi muri yeZimbabwe yazosvika pakufa kwevanhu payatangira ndepe divorce yake nemukadzi mukuru aramba nekudaro haana kuda kuzoramba ari baba kuvana vake kunyanga aramba nepanechi nemukadzi kurambana nemukadzi zvinoreva kuti vana vachisi vako aiwa ndevako kukanya vari vako unofanira kuitwa sei newe chengeta vana baba variko kana muchiziva kuti mune vana venyu munogona kubata mukadzi nechikomba hazvimanikidzi kuti ugare nemukadzi anoita zvikomba but pakutanga pamakamboita vana mhosva yaamai haizivi vana wonai payasvikeko zvinozvi yaurayisa vanhu vangani ende murume ari papi ende haisati yapera ichasvika kupi baba Isabel ko akaurayireiko mudzimai kuda kuvhara mari yementenance wavhara mari yementenance but vana vari musango futi vachachengetwa nani iwewe kana wanga uchiramba kuvachengeta iwewe baba vachichengetwa nemukadzi kukana wazouraya futi mukadzi wacho
vachichikitiona nevana kuvhara mari yementenensi nokuuraya mudzimai kutobatsirana nemukadzi ya zvakama. Ndiani aunza nyaya iyi? hama dzanatete vachona akati ndo nyaya iripo. Saka iko zvinozve murume ari mumaoko emapurisa. mainini vakafa havasati vavigwa. Mutumbi uri kupi izvozvi? Iko zvinochiriko ikoko moshari kugururi vese mitumbi iri kumoshara kwairi. Hapana wati wabatwa iko zvinozve tisingazivi pasora nhasi. ya pakaipa 12 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje. Uri kuponi? Muchiri kurangira repa akatangira. Yes. Pane imwe yaizi kudingwa. Aiwa mawana. Anogona lake. Anogona. But usagarise usati wadzoka kuvateereri vako. Exactly. Chii chiri kuitika naye lake? Zvakafanana nomubereki kwatora nguo usati wapana chiona chikafu anoda kunokwata. Right. Vakasvika vakaona kuchinaka ikoko. Havadzoke. Kana pane mumwe wevateereri kuti vatsigiri valake kumene anonzi Boss Chimombe. Mr. Sheffield. Baba. Pagazebo apa. Waterfalls. Pane boko hamasiya. Anonzani? My Gearbox. Yuda Roads. My Gearbox. Haiwa zvino kuti show ya kumene asaenda ikoko. Kana birthday panondo mudana. Yuda Roads My Gearbox. Vanenge vari muna Chinhoyi. Ndio maoneka kuchitekesa Gearbox. Vane motokari dzavo. Nkhani yaleketekwa na King Mambos. Zviri kunzi varume dzimwe nguva tinovarayirwa. Tinoona mudzimai tiri murudo tichidanana nokufamba kwenguva runogona kuzopera. Iwe obva watanga kakufambidzana nemumwe wakuona unge mudzimai wako ukutanga hatisina basa. Endi kana uchifunga kakuti tikadaka kuvhara nyaya yementenensi tofana kakura ya munhu hakuna zvinhu zvinoitika zvakadaro hapana mhosva inorowa baba Isabel. Saka hama dzemurume akasungwa mushure mekunge awirirana nemudzimai wake wechidiki kuti vaurayai mai guru ngava ende vanoona hama dzemudzimai wawakauraya hama dzamai guru vagare pasi vataurirane kuti woita sei kana pachida kuripwa poripwa nokuti ingozi even kana kuzouraya kwakaita mainini unogona kunge utore mweya wamai guru wakakonzera izvozvo. Saka hama dzemurume uyu ngadziende dzinogara pasi nehama dzamai guru vataurane kuti voita sei kuitira kuti nyaya iyi igadzirisike. Ya ndo zvanga chitaura King Mambos. Ende nyaya dzidi kurerwa. Ende hakuna nyaya diki panyaya dzese. Azvite. Nyaya ngaigadziriswe ichipera. Baba Isabel, ndiani akafurira mumwe kuti ngatishedze mai guru kuti toti vauye kuzotora mari tivauraye kuno? Maonera kazhinji mukoma KB. Kana akugara nemukadzi mudiki. Ukada kubuditsa mari paipe kuda kuendesa. Unzi uri kuendesa mari kupi? Dzimwe dzenguva mukadzi mudiki ana zvakataura but anongoramba kuti wewe uda kuchengeta vana vako. Kweni vangu vari pano. Wovhatya kuti ndiite sei kuti ndifadze mukadzi ari pana panoita sei? Rega ndingofaya wacho naye anogara chindinetsa. But kana wakashanda vese uchimidza vaigara pasi vachita nyaya dzavo vese vane mhosva. Sizinda ndozoti makachibata chimuti kuzati kunonzi chiko magwegwe. Hacho chakabatwa. Chinenge chakabatwa kani? Bulawayo ndedu. Ama mahachula. Umagumede vakiti. Ukona la. Zimbabwe Broadcasting Corporation. Chako gokwe chiri kuti tani kona iposhongora. Gokwe, chifi nemangwe, sabuku nebumbu. Muri yeZimbabwe tinenge takadzipakata tiri mukati mekufamba mukati mekuenda. Mamukasekwa timu rangu riri paHighline apo. Wamukasekwa Gibson Tungwarara. Chimuti wakabata. Gibela Mike Shuwawu. Jagwa. Akabata chimuti. Hari pachangamire pa Oasis Club ipapo. Chimuti wakabata kwanza risiye. Tiri kumhanya nacho. Niroza chimuti munenge makabata timu rangu mukati mekufamba nacho. Wamukasekwa Arumando. Chimuti baba chayafama apo. Chimuti unenge wakabata mukati mekuenda nacho. Chikonzero mhanya nacho. Wamukasekwa timu rangu rakabata chimuti rese. Niroza kuti muri kufamba naro. Rebecca Foster. Handikakade agogo. Every day is a Friday. Chimuti wakabata. Variseko mainodza. Chimuti wakabata. Wamukasekwa Bosi Chineke. Chimuti wakabata. Wamukasekwa Bosi Charles Chuma. Chimuti wakabata. Akada chimuti kwanza chiseya. Wamukasekwa Bosi vangu Zemunyati. Avaripo pa Business Center. Kwanza ndakachibata pamwe chete baba Maracha. Wakachibata tatenda sakupwanya pamachipisa. Wamukasekwa baba Boba pamachipisa chimuti wakabata kwanza chisiye. Aiwa timu rangu rese ripa Ibol mukoma KB. Panonzi pa Ibol Saloon. Right. Iri pamachipisa. Baba. Mabatiro anoitwa chimuti. Kutori kune vamwe kutori kuti mastaira.
kwanzi tofana kuti kwakasaira kedu kanonzi National FM kana ruko vakadzi mumusoro kari pa Ibon ko vanogera saira kanzi National FM andisi kuti ndichapirira kuseri kwacho kune vanogera futi ipapo nekuti vese varimo asi chadetsa chimuti muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura yakaitika mukati menzvimbo yandinoshedzera kuti Gokwe neMangwe Sabhuku neBumu mukati menzvimbo iyi mune nyaya yakaitika yokuti izvo kune murume anga achigara ega asina mukadzi but anga achigara muimba yake asi achigara pamusha pehama yake anditika kuti kuti anga ari murume mudiki pamurume waigara naye pamba pake aine mukadzi wake muning'ina so murume uyu anoratidza kuti akaita mazuva vanhu ava vasinganomupi chikafu kana vasingamutarise ndokuzomuona ita sei afa nematambudziko afa kudaro akafa chiri chitatu china vakabva vada kunomuviga vachienda kunomuviga vakabva vamuviga kudaro mangwana mukuseri chivanhu chino chinoti kana munhu achinge avigwa tinoenda kuguva kunoona kuti paguva pedu pakamira sei yes vachienda kumapasti 5 kuseni kunoona kuguva vakanowanikwa amai guru vanove mukadzi wemukoma wemurume weafa anova ndiye aimbwa pachikafu ndiye akarukwa paguva akashama akagara ipapo vakuvatura kubva ipapo achibva angoti musana wangu worera kuti ka murume achimhanya kunotsvaga motokari nedzimwe dzigori kuna moti kuti aende kuchipatara amai vachibva kutofa kureva kuti baba munini ava vakafa vanhu vachienda vachibva kunovigwa mai guru vachibva vafa zvakare vachitobva paguva mushure mekuonekwa paguva ipapo vakagara vasina kupfeka saka iko zvinozvi toda kuti tizonzwa kuti vafa kudaro chii chakazoitika kumberi chikonzero ndakapedzesera vafa vachitorwa panzvimbo iyi asi chiri kunetsa vanhu ndechekuti vakafa nei 1 2 vanga vachiitei kuguva rababa munini ravakaonekwa vakashama ndiye mumwe wevamwe aifanira kuenda futi kupi kuguva kunoona but ndiye akatoonekwa kuguva akagara ikoko akashama asina kupfeka kubva kumba kusvika kwanga kune guva kwakareba sei akusvike 1 kilomita akavigirwa pamusha ipapo akavigwa ikoko nzvimbo iyoyo mai guru vakabva vatofa kuti mai guru vane chekuita here nerufu rwabamsaka taunza vakuvanhu kuti vanhu kana zvinge zvadaro kufunga kwenyu kwazvakamboitika kwenyu chii chinenge chaitika ko munhu anokwanisa kuzoonekwa ari kuguva asina kupfeka paguva rehama yabva kunoviga zvinomborevei ko chakazomuuraya chii 0713938538 0713938538 pabodzi na 0789600748 paka hey papa pati yebo first term ministry Victoria Force chiri futi tani muri yeZimbabwe kana zvichinge zvafamba zvakanaka Friday ndinenge ndiri ipapo okay ndoda kutochipedzera chaita sei chiri kurema baba nyaya yekuVic Force ine murume anga nemhuri yake aine vakadzi 3 nevana vake agara pamba pake murume achibva ararama makore anokwenda kuita iwo 32 years achigara ari pastendi ipapo paakatopiwawo mushure mekuzvarwa nababa vake vakatemberwa kunzi apa masabhuku nemadzishe vese vanga vari mukati menzvimbo iyi vakafa vachimusiya aripo iko zvinozvi kwatovewo nevamwe izvezvi sabhuku akapinda achibva ati munda wauinawo hauzi wako hoko dzinofanira kutopegwa zvakare dzichipega munda wako munda wemurume uyu kota yemunda uyu ndo yaakapiwa iye imwe nzvimbo yese ichibva yapiwa umwe munhu nasabhuku nyaya ikaenda kwaheadman nyaya ikaenda kuvatungamiri yese munhu iye yakauya iko zvinozvi achibva anzi ndiwe une kodzero yekunge nemunda baba vemunda uyu vachibva stroka baba ava vane makore anokwana kuita iyo 81 years pakaitwa nyaya iyoyo vachibva stroka ndokutanga kurwara varwara kudaro vachibva vachivedza munhu wekuti inini hamungati ndaroiwa kana kuti ndakuwadzwa asi nyaya ndikutaura panapa ndiye kuti kubva patorwa munda wangu ndo musi wandakanzwa kuti nyama dzangu dzarwadza kusvika nhasi ndiri kukumbirawo mundidanirewo munhu anogona kundibatsira ndikwanise kupupura nezvandoda kutaura ndigoenda zvakanaka asi handidi anowanikwa nzvimbo ino sokuti kana kuri kumanikaland wobva ti manikaland ngaabve kunze
angabvezeka kuMash West, kuMidlands kana kupi anonzomba inoyi andisekura ndoda munhu wekutanga kutarisana naye but ari mubatsiri. Ndobva kwashedzwa munhu akashevedzwa achibva asvikepo pakati nyaya iri panapa handikwanisi. Baba ava vane shungu, vakatsamwa ende kuti vatofi izvezvi vanotoda munhu anotovazorodza kugara navo pasi. Pavachati ivo senge vakutora befu ndo pavanozoita sei, pavachazorora nyama dzavo dzatopera. Right, mubatsiri aitaura kuti baba ava havakwanise kufa nokuda kweshungu dzavainadzo. Ndo baba vekutorerwa munda. Ndo baba vekutorerwa munda veve ndo vari kurwara zvekuita shungu dzakadaro. Okay. Achibva ati regai ndikushevedzerei mumwe. Iye akati zvamuri kuda handidi. Zvamapupura imimi nyaya yamapupura regai ndikushevedzere mumwe. Achibva shedza mumwe achibva aenda ipapo. Aenda ipapo akataura achiti ndokumira ndikubatsirei but kubatsira kwanisha kuitai panapa neshungu dzenyu. Ndaona imimi zuva ramuri kufa, zuva ramuchafa. Ndaona kune vamwe vanhu vachitambura zvichienderana nekumunda kwenyu. Hish. Zvikanzi ndibatsirei handingati inini ndafa vanhu vangosara vachitambura zvakare vasina pekurima. Ndoda kuti mundibatsire inini ndikafa regai ndife but vanhu vangu ndiri kukumbira kuti zuva randofa inini ndo zuva raunofanira kuti vanotanga kurima munda ikoko. But izvozvi mune mbeu zvikanzi kunyange muine mbeu vanosara vaine shoko ravakabata riri kuratidza kuti munda wave wavo. Ndobva vaitirwa zvavakaitirwa. Vaitirwa zvavakaita baba vachibva vaita 11 days rechi 12 vachibva vafa nematambudziko. Yeti kumunda uku kwakatorimwa nemanu kutori nembeu dziriko. Akarima ndiani? Munhu akatoiswa papo nesabhuku akatora munda. Atora munda ndiye ari kurima. Okay. Zuva rafa baba vanonzi vakafa kuma 8 dzemanheru. Shoko richibva rafamba kuvillage kuti kwaita nhamo. Vabereki vane vana nemhuri dzavo vanoti kana uchinge kwaitika rofu kune zvinhu zvakafanana nemombe nembudzi dziri munzvimbo, kune zvinhu zvinodya kuzvipfuwo zvinodya kumamisha. Vanoti vamwe vanhu endai munorinda kumunda, kana kuti vamwe endai kumunda, kana kuti nhasi munda hamushandwi asi munenge makachengetwa, vamwe vari kurufu. Baba vanova ndivo baba vakatora munda uyu ndo vakataka kumuka usiku vachiti timbosanosvika kumunda then tosvika chienda kurufu. Vanhu vaenda kumunda mukoma KB vanhu vairasika kupinda kumunda kuita chizungwe kumunda. Vapedza kudaro vanhu vakakutora nyaya kuti pane zviri kuitika. Vanhu vachibva vaenda kudzimba ndobva vadzoka. Sabhuku pachake iye pamba pake panga pasingapindiki achitenderera payadi kudeo kutenderera payadi asingapaoneri. Akangobuda pamba zvese kuti vanhu vanomboti kuseni vanasati vamuka regai timhanye kumunda todzoka tichienda. Sabhuku akukundikana kusvika pamba pake. Saka sabhuku manje anonzi iye audzwa shoko ndiani takakuzwa shoko rokunzi mazvinzwe here kuti baba vepapa vaita sei vashayika. Sabhuku anoti iye paitenderera pamba pake aiona baba veve vachivashevedza vachiti inini kufa kwandakaita ndakakonzereswa newe Sabhuku, handina umwe urwere huri pandiri. Shungu dzemunda wangu ndo dzandiuraya. Iwe unopinda sei pamba pako? Sabhuku achibva ashevedza murume uyu uye wakapa munda wekuti unozivei rufu rwaitika but murume afa uyu ndiri kumuona. Murume uyu akupinda nyaya yekuti kumunda cheko ndadzoka akusi kupindika. Handisi kuona munda ndiri kudzoka. Sabhuku achibva rega nende kwa headman ndobva anoudza headman achiti ndiri kutya kuenda parufu. Chikonzero sakuona munhu afa achindiudza nyaya dzandoziva. Ndikasvika parufu rake ndinoona headman ndosvika parufu but zvatoda kuti uite iwewe shedza hama dzevanhu ava uchiri kumba kwako. Wovaudza kana une zvawakaita sei zvawakaita then kana uchivapedza kuvaudza wobva waita sei wobva waenda kurufu. Sabhuku ndobva atya ndobva angogara kumba haana kushedza hama. Mhuri yeZimbabwe Sabhuku akazoonekwa akatofa akagara kunze kweyadi. Vana vake vemurume akafa vatanga kuona iye baba vachiti kwanziso kana nyaya yangu isati yataurwa yekuti vanhu ngavaungane vataure kuti munda ndewangu inini vana vangu mboshandiswa musandivike. Asi ndine zvandichaita kuti vaungane kana vachinge vanonoka. Saka izvozvo baba vavikwa
vakashaya rini nezuro muswe Saturday ranga rizuwa rechi 11 rinova ndione kaonekwa Sabhuku akaita sei akafa ava vekutenga munda kubva kuna Sabhuku vekupiwa munda havasi kukwanisa kupinda mumunda havasi kukwanisa havasi kuona here panzi munda vakafamba ndosvika choti rodi ndiye kumunda vakunosvika kumunda havana chavakachaona apaisina munda saka vana vatoti kwanzi baba vedu tinotovaura isusu vachitaura kuti izvo imimi Nyararai hamuna chamunotaura inini ndinofanira kuzovigwa kana vana vangu mapiwa munda wenyu wakunzi ndo munda wenyu zvikanzi kune zviriko vanhu vakatorima vanzi aiwa hatina utsinye nevanhu kana kune mbeu dzavo but muchaisirwa shoko rokunzi zvanzi vanhu unganai munda uyu wawanhenge vanogona kuzokohwa zvavo but munda wakuzika ndiwani ndewenyu saka izvezvo vanhu vasati vaungana ende baba havasati vaita zvavakataura zvokuti ndichaita ndega zvokuti vanhu vaungane saka ishe weko angandiudza kuti musi weFriday ndo patiri kuita nyaya ishi takaungana semhuri bhosho kana dai zvaikwanisa usvike panzvimbo tiite tese uvepo Sabhuku handiti vakodzwa kuti enda uunganidze hama dzemushaka uyu usati wasvika parufu vadane kana une chekuita neufu wotaura Sabhuku haana kudana ndofa wangoonekwa wangudaro ava havachawani munda makarimiweko mumunda umo kwanzi kuchibage nenzungu zviriko iko kwandizivi zvimwe zviripo but kuchibage nenzungu ndazvinzwa zvirimo ya pakaipa 29 minutes to 12 hours aiwa kana zvikabuda zvakanaka tinogona kutsudzura tiri panzvimbo 0713938538 pabodzi na 0789600748 bapati una Dr. Nephews Chimbowa mazuva ende iko zvinosvika tikati Chimbowa tatoti mai Chimbowa tikati mai Chimbowa tati Chimbowa chatiwa chinowana pane gombo ndo pane moyo rudo kau mukoma KB izvezvi pamanyama pake tokugamuchira mashoko ekuti pane imba iri topfuta izvezvi imba iri totsva pamanyama pake izvezvi hatizivi kuti chichiri kuitika fire brigade yamanya here kuti ikwanise kubatsira tichanzwa kufamba kwenguva izvo kuti vabatsirika sei ende chii chaitika tichange tichikudzai kufamba kwenguva mhuri yeZimbabwe kuti chii chiri kuitika pachitungwiza pamanyama pake rambai makabata chemuti tinotenda pari zvino pane chinhu chandafarira kune munhu wandakataura nyaya yake anoirasika chopchop right vataura kuti kana waroora mukadzi mukarambana hauna kuramba vana ndevavo manzo zvavazoita ivo vari mukati mekukwazisa chero baba nhengi ndakavaramba ndikasiyana navo ndinovakwazisa nevana vavo baba nyaya dzandazobata pano muchiri mekutaura nyaya yementenensi iyi vakadzi mashungurudzirwa vakaitwa neva avari kuitwa nevarume vakasiyana navo vachitadza kuziva toenda kupi ndatosangana nemumwe mukadzi akatopisirwa imba nemurume anga kamuroora ane vana naye ndofunga tinofanira kako okay tinokwanisa kakubata illegal advisor but ngatibatei kana kuti tokumbira handitika vanoshanda kukoti inoona nezvemaintenance ichokwadi ichocho must be safe handiti kana pane mutauriri anofanira kuuya panapa ozobata nyaya iyi tozonzwa kuti tingabatsirana sei nemhuri yeZimbabwe baba Isabel pakaipa vana baba chiko chii chinokutasira kuti muchengete mhuri yenyu apo dzimwe nguva dzacho ndivo vanenge varamba dzimwe nguva dzacho ndivo vanenge vakonzeresa kutadzirwa kuri pakati pani makuwirirana kuti makusiyana ko mwana atadzei ko iye wacho waramba naye unomuurayirei tinotenda maita basa Zimbabwe nokuteerera kwenyu hanzi nadhadza Darlington Vochora pamazowe pamatora famu takachibata kuti dzvi KB Kanyema Bonzo pamwe chete kana Washington Marimira aka Boshongora timbwera pomwe mangwana mukoma KB ndine message yada kuverenga sechiziviso zita ndinonzi Washington Dumira ndine munin'ina wangu anonzi Frederick Dumira takazvarwa tiri vaviri mumba medu naamai vangu mai vangu vainzi Elizabeth Mangena vaive nemunin'ina wavo ainzi Elizabeth Mangena vakasangana nababa vangu kuShabani Mine vakazobvako kuenda kuBhoera kunova ndiko kumusha kwedu baba vangu vainzi Michael Dumira mugore ra1983 ndipo pavakabva kumusha vachisiya Tina Mainini vachienda kuchitungwiza kuzengesa ndipo patakapedzesera kunzwa nezvavo asi zvinonzi vaibva kumberengwa vangaite ruzivo ini ndinobatika panhamba dzinonzi 0772 445 206 0772 445
206 0772 445 206. Mukavabata ipapo kwanze muninge maita sei mandigonera Team Club Joy Center machipisa Nomsamai Mikeo Francisca Kutiza Rizini Nyahwema pamucheti na Wilma Bla Jimmy Faustine Makwari vakabada chimuti kwanza ndichisi ndiri kumhanya nacho mukoma KP vakachibata kwanze tinenge chikuti chikufamba nemi saka ngatifambe itese pachimuti zviri sei Tina ndi maititi kwakwadzana. Mayani? Maititi. Mazuva anga wanda maititi. Daiti pesa airamba. Aiwa tinotenda nekutsigira chimuti tibatsira itinzwe. Ndinoda kubatsira uyu okura ya mukadzi uyu. Akatadza ende zviri kuitika. Nokuti murume akarambana nemukadzi kuti achiyeuke wana wake kaka azviite. Anenge akungomirira pamunhu 1. Saka tiri kutazi izvozvo zviri kuitika. But akatadza manje atongozi. Yangozi. Kwese atongozi. Kunyange yakazvisungirirawo yatongozi futi kwaari. Uyezve futi zvokuti aendesa ari kuda kuendesa chitunha kuna amai kunge mai ndo akauraya ka vari kutotadza. Okay. Aiwa ari kutotadza ngawatoenda kuhama dzemukomana. Hama dzemukomana. Saka mashoko amungada kupa vamwe varume nemadzimai ndekuti kudini panyaya iyi? Varume ndoda kupa kuti kana uchingoarambana nemukadzi hauna kurambana newana. Zvokuita kumanikidzwa kunzi uendeswe kumitemo kuti uchengete wana wako hazvisirizvo. Chengeta wana wako kunyange makarambana ndozonozopedzisira ikoko kwayo chiko unongoenda unozona adzoka futi kuwana waye waairamba akuda kuchichengetwa futi iwe usina kumbowaendesa kuchikoro. Ndizvozvo. Saka kuchengeta wana kaka akuti dzokera naye nemukadzi kuchengeta wana uruchengeta ropa rako. Ndizvozvo. Ngatichengeta wana wako kunyange makarambana. Tinotenda. Tochenda pamasabhuku apo KB nabozhoka. Masabhuku ndokunga minisa akada kubuda kunze kuita zvekufamba achiona anobata gotsi. Ko minisa unobata gotsi neiko? Zviri kuitika kunze uko zvimwe zvacho zviri kufumurika zvazvo but zviri kuitika nemasabhuku kauka hazvina kumira mushaona vari kukangwa. Vari kukangwa. Aichokwadi bozho naKB vanhu vari kukangwa zvekuti kuti munhu unoshaya kuti ochienda kupi dzimwe nyaya dzachona dzatoo nemakore. Aiwa don't worry tiri kudzifambira nyaya idzi tinogadzirisa dambudziko racho. Nyaya dzemasabhuku dzatonetsa zvekuti chitarisai yazosvika pakuti munhu afe manje. Munhu anozofunga kuti regai ndingodai nokuti ndagurwa kunorira. Iwe agara makore esaya ungoona munhu atonzi atova kutogara panzvimbo ipapo. Unostroka zvechokwadi. Aiwa tinotenda uyezve minda yedu ikaibhozhoka kana tichisiya kaka tochiti inhaka yewana wedu. Inova inhaka yakatorwa manje hazviite. Waona inhaka. Ndizvozvo chaizvo. Mwanona nhaka kumabasa but sitowana nhaka kumaminda. Aiwa tinotenda futi maititi. Ringiti boo. Waya. Paita munango pantedwe. Chimuti hello. Network yacho. Rege santive kuti ndiani munango ankwanisa kakufona. Right paita munango besi. Hello National FM. Bozho naKB. Chimuti icho. Rikiti boo. Ndiani wedu uyu? Asimanga muri pa 10 days. Dama ichimbowa isakapera kane kuparira manhu nezuro. Munosapota Manchester United. Kubva nhasi muri hama yangu. Ko vachimbowa vanosapota ipi? NeCapes futi yagara uri hama yangu. Ko vachimbowa? Capes United. Nei. Maungotedzera mudzimai. Kuangaende kupi? What team are you? Chikwandika serious. All right. Achepa zvikfo chakanyanya icho. Ndozvinoda masabhuku izvozvo ndavari kuramba kunzwisisa. Havasi kunzwisisa.
nyaya dzemasabhuku dziri kunetsa vachitorera vanhu minda ndokuita sekoko nezerara sekuru avo 81 years bayadiki kasabhuku ndizvozvo kuna sekuru vasadaro ndokuti vamwe vanzwisise vakaona zviri kuitwa vamwe vachitenderera vachichaya pamba pavo ndokuti vanzwisise. Mai Chimbowa havanzwisisi makangano chekukwekwe chefertilizer kana chefertilizer chiyasi chasabhuku vakaita kachimbuzi chefertilizer. Aiwa masabhuku anofanira kuenda kuchikoro. Pana uya akambotaura akati ngavaendeswe kuchikoro ngavana vanoendeswa kuinduction 1 kusaka chii chiri kuitika saka toti ngavatange vatariswa kuti vane 5 levels here kandi kuti vanzwisise 5 levels kuwamunda zvazvinoita mukatarisa yetitarise kuti pakutora mukadzi handiti ukatora mukadzi akagumira grade 2 nemunhu akatora mukadzi ane O level mubato wavanoita mari uyu ukamusira 20 uyu ukamusira 20 mubato wavanoita mari wakasiyana makambozviterekedza chikoro chakakosha nyangwe munhu asina kupasa asi chikoro chakakosha kuenda ikoko kurizina munhu anorizina anekava kuri alright baba Mai Chimbowa saka tozivana sei chikoro Mai Chimbowa hello saka muri kuti masabhuku kana vachigadzwa ngauye nemapepa avo echikoro ndokuti zvisanetse katarisai mune zvava kuita vaurayisa atezvara vangwana 81 years mufunge zvakaoma. Vachimbowa halo ndanzwa Vachimbowa vachitishedza vanga vati kudini kwa baba Chimbowa ndingoti kwamasabhuku kana ndokungati akwanisa 4 years ngutaura nyezi zvataura Chimbowa ichokwadi okay tasaidza example yavatotaura yese ichokwadi because hazvoda chikuru mukati okay izvi zvinokwadzisa vana vasina zvavo zvavaita handizvi nenyaya dzinoita makb hazvikutanga zvakaona chimonditeyo katatu bye bye. Alright, Dr. Nephias Chimbowa, Dr. Nephias Chimbowa, Dr. Nephias Chimbowa. Po rikiti paita munango pantedwe chimuti hello African Patrick na push ziriseko wekwazulu senior bachelor izvozvo zvakutaura zvorovesa tikutukane sorry atisi why you know why tsutsura Peter tiri kutukane hatisi kutukana Peter ingonyadzi saka vanhu nei Peter roonazvi KB ini ndofambisana nevision 2030 kana makundimanikidza kuda kuti mhanya apa video income musadaro mani munozonde ndikifara kuti chele inenge yakaurova vanhu mobva matishungurudza kuti sorry Peter Zulu sorry alright ndanyarara tibatsire tinzwe avo vekuvanhu kavari kuguva avo vane chekuita nemufi ndonyaya nikoti hapana zvimwe zvinhu zvingamutendererwa ndonyaya tongoripo mufi uyu anga akagadzirwa here sei mai guru vakazooneka wakagara paguva anga akasotwa mufi uyo saka ivo vakaenda vachiti vanodya nyama ndobva vasvika ndobva urimbo hwatobata ndonyaya itoripo ipapapo bhozi vaida kutonoita nyaradzo yavo vega vaibva vasvika pakateyo ndobva vanamwa achibva vanamwa saka hapana kana muroyi kana chimwe anotsvagwa ndivavo saka varoyi variko here naipita Zulu varoyi variko ina asanda mboroyo hangu asi variko variko handiti vari kutoonekwa vakashama vakagara paguva pamwe vanga vakukanganisika njere maiguru aiwa kana uroyi ukanyemba kana kunoko vanomboonekwa vakadonha vafara gukwewo saka hapana kana chino chishamisira avo variko saka ndoda kungoti muridedzero katatu vanhu vaviri pana anonzi Blessing Mawire naKelly Mawire ndapedza baba Isabel tiri kutikana here hatisi ko indau mchindidaro moda kuti vision 2030 ndiikate pakati aiwa but ndiri kungofarira pakatatu kataita apa pane zvinogona kubuda apa
Kuti kudaro. Bye bye. Pita zoni. Da profita. Kuti kudaro. Apaka? Na usadare. Ada profita. Usadare. Aukamvunza izo alitoa necheumoyo kuti bosho waona. Sure. Okay, Boss Motors. Okay. Saka aiwa murware variko ngomakabeke bhini vatombofa makanyedero. Ko kana ari muroyi kana pagowa pagadzirwa iye haazive kuti pagadzirwa. Kufembera. Handisi kuziva. Aiwa vafembere vanongoenda havatomuziva zvavanoita chaura kunodya chete. Okay. Aiwa varove variko izvo zvavauti ndizwa nditaura paredhiyo vautonditeerera izvezvo vakatotiteerera izvezvo tamitaura kuti muriko. Okay. Variko musafungira hakuna varoyi mukumakedzi varove variko. Variko. Tobata uyo murume wokuuraya mukadzi. Aiwa uyo akavhura mhosva hombe achifunga kuti ari kugona then iye avharirwa mujeri uyo mukadzi wekuzvisungirira. Saka uko futi kune ngozi futi kwaakauraya chikwe. Saka avo vanga vachiti vadakuenda nemutumbi kumba kwamai vake vakarohwa nomwe murume. Andonenge zvinoita ngavangoenda nawo mutumbi kuhama dzemurume kwete kwakarohwa mai vake. Okay. Nokuti kwakarohwa mai vake avo vanenge vatopa mutoro manje baba ava vanana mhosva havasi baba vake ka. Ndizvozvo chaizvo. Saka havafaniri kuenda nemutumbi ikoko vanofanira kunzwisisa ipapo. Kana aine hama dzake dzimwe vanofanira kuenda kuhama dzake dzisiri kuna mai vake vakarohwa nomwe murume. Aiwa ngavasadaro ba. Vanofanira kuenda kune dzimwe hama kwete uko ngavasaendwa. Aiwa tinotenda regai tinzwe kuti nyaya yacho ichafamba sei. Alright, ndachikumbodedzera mumwe wani munhu katatu chete. Ndiani uyo? Anongonzi Tapi Baba Rashidi pakuwadzana 5. Ndinongoti Tapi Baba Rashidi. Tapi Baba Rashidi. Tapi Baba Rashidi. Tapi Baba Rashidi. Po! Rikiti vo. A minute to ill. Chekuita hapo. Anditika. Aiwa. Saka dai kuri kwenyu maita sei? Vetomboda shamu hao. Vakatofa kava. Vetasa ndero mutanga varowa. Andrew. Kozotawo wekupusha kwakugurura wamai vahava vakafurana nemurume kuuraya munhu hao. Aiwa avo idhinya avo murume ngaasvire mukati. Ngaagare mukati imomo. Ngaasvire mukati. Aiwa regai tinzwe kuti matare edzimhosva anoti kudini. Ndokumbiro ngomhoreso vaviri. Tsudzurai tinzwe. Kumbiro Eknor Nyampinga paguru gangarawe apa namudhara wangu Mudyaradzi Kukuta pagangarawe ipapo. Aiwa Lady Nyampinga ndivavo. Tinotenda mukoma Andrew Nyampinga. Tinotenda. Unogona kuridza futi here? Ndinogona. Ridza tinzwe. Po. Ifuti here mamesabe. Andrew. Tinotenda paita munango pantedwe National FM. Hello National FM. Wakomana yokangorongoro jai. Zviri sai mkomongo. Mr. Intelligence Calvin Joao. Tibatsire tinzwe. Mubvunzo wako kebhiyo kuti ndiani akafurira obviously mukadzi akatobva nemweya wechibhinya kuno kuguruwe kuno. Ko obviously ko azosvika uno abva kubva nemweya kunodzipa munhu akuuya kuzvibhinya futi. But mukadzi ndiye angafurire murume iwe ungabvume kufurirwa nemudzimai here? Wanzwa zvataura nabhozongora manje apa. Kuti ruchiwa rwemari kuti yakutobuda yese apa. Ndokutofurana kwakatoita ipapo. Obviously itori dado rero remukadzi. Dai akasirida akazotizei. Anga akutyaka kuti tauraya munhu zvazikanwa. Wazoona kakanyemba. Saka haiwa King Mambos watara zvakanaka but tinongoda ngokudzira varume kuti kana masiya vana venyu ngatichengetei vana uye maintenance ngaibhadharwe uyezve vakadzi tokumbirawo kuti hakuna maintenance yekuti toita kudedzerwa nzira utori kumba imi makasainirana kumatare kuti munopanana nenzira yakati kumabhengi kana kumafoni. Munofanira kutonyumwawo kuti sei wazodedzerwa yokunzi utori kumba. Iwe mastatement anozotorwa kunzi waibhadharira yakati dai akapiwa nemumaoko futi aigona ngoti haana kubhadhara nenyaya yekuti wapanana maoko hapana kana chinoratidza tapiwa mari.
ya pakaipa. Saka ipapapo haiwa muruboyo zvake ngaamire nemhosva dzake dzekubhinya ngaatotonga ara mujeri. Asi hama idzo ichokwadi haangadzifambire zvataura naKing Mambos ndizo chaizvo. Aiwa tinotenda waita basa mwana wamai. Rege ngomutse timu shasha yese na Manchester United wana Boss London British ngaipe ndemuzukuru wangu Gaylord Madzimba Muto waripa nehama dzake dzese na maita basa. Tinotenda muswere mune zvakanaka Prosper Mahala pagoromonzi weArsenal takakubatai zvakanakisisa. Tinotenda nokuramba makabatirira kapachimuti ngazvirambe zvakadaro. Bosho ari Bosho kuti ndiani weda ari kutaura ari kupi? County Park yapindira. Tichaona Shumba Makuwerere. Taona Shumba Makuwerere. Kunjani kobulawayo? Kubulawayo kushapuka nyemba. Tibatsire tinzwe. Ya. Unozvakanyemba kuna vanhu vanozvanokangira nyimo vamwe vanhu vane mazino kuti vagotsenga ka. Ivo vasina mazino ndozvakaita muchinda. Ndozva kuti ndabva kubatikana kumusha kwangu kuwedza nechekuwedza chekwangu ichida kutombozwa Bosho ndepacho chaipo pakaitwa mashura akadai so. Zvakaoma. Haubvate gomba nekuchera rimwe hazviite. Akatongogara akaine chikwereti chemendenenzi muchinda yoka. Zvaitova nani kubhadhara rake mchana. Kana kuti handina zvachose. Uti unotobvumirwa kuenda kumatare edzimhosva mogara pasi moita payment plan. Izvozvo kanyemba wobvisa unayo padiki vana ndevako hapa usumanikidzwa uita nemwoyo wako uchengeta vana vako. Chero pako kusungiswa iyo inyaya yekuti unofanira kutongoiita waona. Yes. Saka muchinda ene zvapa mahwani manje. Chituna mudzimai chikubva kuguruve kuchouya kuhwedza. Izvi chemuchikadzi mukuru kuti kuhwedza. Mushaiwo ndiana anomirira mhosva dzakadaro pangasina kuroora futi imagine. Ndizvozvo. Ya pana vamwe vanhu vatokangirwa nyimo apo patone mahwani apo. Nekuti iye kubuda chako achatobude muchinda. Saka mashoko aungada kusira vamwe varume even madzimai vakateerera ndeyekuti kudini? Chatoda kungotaura chete kumadzimai chero kwatiri varume kunyanya. Ukangwasiyana nemudzimai wako vana ndevako chengeta haufanira kutombosungiswa kanyemba. Kana kuti baba chaiye anozofunga ufanira kutombosungiswa unofanira kugara utongochengeta vana vako nekuti ndevako. Zvekuzosungiswa zvenenge yatoi imwe nyaya iyo. Neivo madzimai mukadzi yakaita madhiri akaipa maini navo. Kana wachida munhu wako usamupe maproblems. Nekuti kana kuti ngatiurayei munhu haana kubatsira murume zvaakaita izvi. Hakuna rudo rwakadaro kuti ngatiurayei ndisati ndigare inini. Because unofanira kuita munhu anovaka handiti unofanira kuvaka. Unofanira kuita munhu anovaka waudzwa kuti ane vana vake uyu anga akamhora saka kana panzwa kuti doka mari batsirana ikabude kashoma ikako kana unochengeta vana vemunhu wako wawada uyu. Madzimai please ngave nemwoyo wakati unozwisisa taro chabudisa hapana naye azvisungirira afawo futi chaakagona hapana. Ya pakaipa aiwa tinotenda mukoma tichaona Shumba Makuwerere. Aiwa pakanaka kanyemba tabatikana kuwedza ndokumusha kwangu Bosho ndepapi chaipo kuwedza kupi kwacho. Halo Bosho aripo ndepapi pacho kuwedza kwamakwarimba pamatsini apo. Paita vunango pantedu. Hello pa National FM. Magona tani patrao usiku ya lero. Tagona magona tani. Ine ndagona bwino basa nkukuvhane muchibwebwete kana mano amwewo ya Bosho ngola mukuziriwa nkhani shadidi so apa ndabwera kuti ndipitire nkhani ya uyo mwangu achita kuti amangiwe na thangwe kuti adapha mkazi unango wafa pomwe. Zvilichitika pale njakuti munhu anayamba kutenga mkazi wake pale ngati siku zimwezo amfunana kwene so pakufamba kuchita nsiku kufunana kule kumbaenda kusimala pang'ono na thangwe kuti ule mwamuna adafurumiza panango kutenga mkazi yeye anati wafika pa size kuona kuti zvinhu zvake zvikuita tani so paanza komedzana akunja wale pana mafala yomwe anipasana achilalewerana mafala yomwe ndo yomwe anzachita manje kuti uyu mwamuna uyu atenge mkazi aphe achikumbuka kuti ndikapha mkazi kuleka kuti maintenance ile inima so iye alibe kudziwa pamwepo kuti nkhani imwe akaenda kamangiwa na makamarada awomwe tinchemera kuti apolisi imwero ili marira lili pamwepo nathangula kuti mkazi omwe adapha ule ngozi yache ibwera so apa kuna wenza muna na akazi adateteka pa nawe nkulewa ino kuphawo mkazi kuti male exhibit njibwe zero ni maintenance ili malali na kupha mkazi adachita mwamuna mweyo njakuipa kwene so jinfuza kuti abale wache wa mwamunayo aende kumwe kuna mkazi adaphewa ipo kumala kuti kuchite ngazi mwezi
akakhale pasi na abale wa mkazi yokuona kuti angabverane tani makamaka na nkhani yomwe idachitika yakupha adachita mkazi wace. Ndawa ndi ngozi lini kone ya King Mambozi? Ndi ngozi yabingulepo mpano kuti iye padamangiwa ngozi ni malalina kumangiwa. Milandu ya kuti maintenance mkazi wanaendera ku maintenance kalikele mano Mambozi mkazi wangu wenda ku maintenance ile panjira uta anata mwe yangu tenga kubira chijana nangu mamuna wangu khala naye ndinifuna kuti ndimuphe kuti maintenance ile imali ili malalina tangoto wana wale anifunikana basi kubaso pia udapha mkazi koma wana wako wale ungu wafuni. So ndikulea tipo nsiku somo udakonza wana mweo na mamuna wako mweo munkabverana kakubvera wangu achita na mkazi wako ule mufuna kuti kalambe mudapatana. So imweyo ni ngozi yayambira pa ngozi apolisi akamanga munthu akaika mkati koma ngozi imangiwa ali kuika mkati patrawo. Ko awa abale wa mkazi ng'ono araenda kabzibaya kuguluwe ari kuti lekanti kule chitanda tiende nacho kakuwedza kapasa amayi wa mamuna uyu aramangiwa. Pamwepo manje adafulumisa kuchita zimwezo ndangani inenda pang'ono. So pa zinango zinu zinichitika kuti wepa ungakhale uli bwino. So ukachita chiya kwenekwene unzamalizira pomwe wachita milandu na munola milandu ilichokera pa munthu wakufa umwe ule pomwe kumuchitisa zenzo zangu kumuchitisa zonzire anguchita palika kusofirise chitanda chile. So moyo wa munthu omwe adafa ule unzachita pomwe kuti awa abale wake wabwino wankhalibe nkhaliwa anangu adzachite kuti nkhani kuti iipe. So zinthu zikufunirana kulalerana kutenga chitanda chichibisiwa wanu achidzakhala pasi. Ndio pandalo pale kuti abale wa mwamuna omwe adamangiwa ali mkati mwa pereso omwena yekupa mkazi wake anifunikana kuti mwamuna akali kumweko abale wake chitanda chaichiwa pansi wamala akakhalirani pasi na abale wa mkazi mwe omwe adapale kuti alewererane akalererana pale zinthu zilita bwino kwenekwene. Ayiwa maphata basa a King Mambozi. Soneka ndoti mbo pang'ono so kuna mkulu wa Nyabezi Chimboa na Peter Zulu mulitani maphata basa patrol mchope bobo mundo uzambo Boshongola ndichemera zilangu kata natu ndaipano ndimpita Grace jori maso yenye sinomwe so ya ndichemera kata natu noti kata natu Boshongola atichemera mano King Mambozi kata natu 6 times. King Mambozi, King Mambozi, King Mambozi, King Mambozi, King Mambozi, King Mambozi. Po rikiti vo. Vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa namba dzangu. Iyi namba dzisina chipomerwa, namba dzisinganyadzisi. Iyi namba dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025. Rega ningoti sando pasanyati police station pa ada vakachibate mapolisa chakabate ipapo ndapota musabipa sa esa kanengoni banditi chira po rikiti vo tosangana mangwana mesauto mesindrovo wapitira mu studio.